yake ikusanganisira kutukasa uya akatouya kuno kudari akasika kutaurira uchaona rata sabu kwari kube sabu ichakoma kana sabu next time atidi someone rinonyorwa kuti dare ramambo rinofanira kuve rina mang'ari nokuti mambo kana mukomana uyo akazoda kuita mupukuti akaenda mberi mambo avadaidzwa kudare kasi sabu kanodaidzwa maminitsi njashana endai sabu pokutanga chokutanga murumoka nyadzi uya akadanwa nasabu musangano wasabu achiramba paakadanwa kuno akaenda nemashoko yakaenda kutaure kutuka dare ramambo. Alright. Sumuke mkurumire gumbo rimwe chete. Nomira. Mati. Nomira hizo. Nomira. Kare ipa. Kana upina mdare ramambo unogara pai. Kana uchitongwa. Unogara apa eka unogara pachera. Unogara pasi. Unogara pasi papi. Apa. Means isapote mchijaidza vanhu ava. Vanhu kudzimba dzawane maintentions ekudzikisira mambo. It is very bad. Misire mombe yako. Itsika iko kutoleretwa munyika medu. And ndinoda kuti kutonga kunosiyana. Zvigaro zvinosiyana. Ngatitiise vanhu munhu pachigaro chakachi zvipinza bhutsu dzake. Chokutanga chechipiri sabhuku ndiye muridzi wevanhu. Ndinoda kuti mudzokere muzoti mambo bushu kwangu kunoitwa chaizvo kunofanira kuitwa chaizvo ndotiti ndibhuruwa sabhuku ndiye muridzi wevanhu. Sabhuku akadaidzira meeting ingadaidzirwa nasekretary munhu wese anofanira kuenda kumeeting yani sabhuku haufanira kudzikisira sabhuku nokuti ndiyo ziso ramambo. Ijinda rangu saka ukashora jinda rangu washora ani saka ndoda kupa mbudzi yasabhuku nekomiti yake niisire mbudzi mbiri. It's a learning lesson kune vanhu vasikateerere masabhuku. Ndiye muridzi wevanhu kasitoti nevanhu ndimambo kuburikidza nani grassroots nasabhuku. Itsika kai tinogadzira tsika yedu yechivanhu ndosaka munoona vana tichiti aiwa tine tsika yedu yechivanhu tinozikanwa netsika dzechivanhu ndosaka tiri vanhu vatema. Munodaidzirwa kuti mudzou kana musingazivi zvamunoita munoereko naimgu ndiri tembo kai machenga vanhu ndo zvatinotaurirwa ka tinoziva rudo netsika nokuremekedza vakuru. Saka ndatonga mubi yangu mamuisira mbudzi dzake mbiri dzinoenda towards sabhuku nekomiti ndo inonzi kuimpawa sabhuku munokuziya ndo pataakuita tinodzidzisa vanhu vakadai so zvinizvi hatisi kumupa mazuva anofanira unozisiya mangwana akasadaro isai chiketura chine simba handanga achituka vanhu naimi baba makapfekere hembe mati makafuga miri munovigireko asingazive munhu ndiya pamusaka pei itsika yedu hatifuna kuona kunyadzisira baba nyinyi ndinoisa hunhu muvanhu saka ndiri mwana endai munosaina yavo yatopera ende munoziva kuti munhu akataura kana mambo apa judgment ino mutongo ndise muna Major Street ndiri mwana aka unoda kudzidziswa ndozanda kukumbirawo unouya rimwe zuva tisinga matare ndosaka madzimambo akavaka misasa matare ndiye vanhu pari zvino tikudzidzisa munhu asingadzidzisika anoda kupa unhu hwakaipa kuvanhu asi kodonha apa mazitora akanhaiva mazitora hapana chamunobvisa kaendai makadaro kuti vanhu vadzidze kuti tinoda respect. Hakuna munhu anonzi yakapfeka shoti muno mapostoti aregedza nokuti vati tsika yedu kunamata handi tinotenda kuti tinonamata kasi kana vakuya next time unovachaja nokuti dare rino ndire vanhu ende unosaina kana wakutaura nemambo ndataura ndokuwedzera mutongo ndatenda pamusoro nyaya yedu yapera sezvizvi mambo vati mumhangaro
abhadhare mombe yekudzikisira dare namambo pasi uye mbudzi 2 dzichapiwa kuna sabhuku nekomiti. Payment date mangwana musi wa 3.